Sore mambo ndotwa winda socha ndofunga taka uya nenye dupana pataka nayo tikafamba 2 times katanga panza hapa takazienda hapa Mkosa njera ndinofunga zvakataurwa panza hapa nezvakataurwa kwa Mkosa njera panapa ndakanyatsa kuona pakada kuti siyane da kuti enderane saka Mkosa njera vakati izvo vari kudwa mari 4,200 tituyo vaite chiwano chavanoita kuti ngozi dzedze dzotaura kataura ngozi dziya vochiita process yavo yavanoita iyi ndo zvatakafambira tikanonzwa kuti tavakuuya muroad mwana akabva anga karara vanovhunduka vatanga kutanga kuchema vatanga kutaura rimwe zita romwe kushaya paextent anenzi gafu ifunga vakati navo vakatanga kurekodha vachirekodha kurisa mambo chifamba kudaro mota yakabuda muroti ndibva tamira nemota iyi yabuda muroti mambo mupurisa mambo ndibva achinipa ini driver ndidrive akati no siya ndirese ndidrive ataya kuno saka taifana kuya nefeedback musi wa26 ndakauya hapana feedback yataka siya mwana saka tanguya nefeedback iyo takamirira yo Mkosa njera tikauya saka nyenyo ifamira Mkosa njera ando nawe yandakamirira ini ndisingazivi saka izvi mwana ari kuita sei izvozvi zvari kuhanya dzakasunga atosara anofana kuuya musikana ane pamiri festival yako saka Mkosa njera zvakaita kuya handizivi manje kuti akati ungati magadzirira kana maunganizi Sore changamiri ndinezi nyika muzunguzi tichitsigira nemukwasha wangu nyaya iri pakudai so pakufamba kwatikaita taifana kunge takauya nefeedback takauya taswera pano tofunga basa changamiri mamapedza takabva leti takabva usiku chipakati pekuti Mkosa njera vauya vakomana vakafonerwa vakomana ava zvikuru vangu zvichinzi komuripi kunzi muise feedback na mpresa wamambo ndo vakafona vakomana avo vatizoni no tiri kwa Mkosa njera saka pakwaya Mkosa njera panapa ndaakubvunza inini tichiti no vakomana ishe vakati izvoni fambai muri pamwe chete regai kufamba muri one vakomana vakatanga kuenda kunze kunzi tiise feedback munhu vakatanga kuenda kupi kwa Mkosa njera ndakuda kubvunza Mkosa njera vakanditi ndinokukanda mhepo zvakandibata vakandizva kuti ndinokukanda mhepo vakomana vabva vaseka vakapurisa chone kunzi wakazvijera wega mwana zvakandibata nazvino mwana akafa ndohanzadzi yangu saka tadaro vakomana vachibva kwa Mkosa njera vakauya kune mukomana akaburuka mota yaMkosa njera ava vanga vakatedzana instead yekuti titange kuyazopasa feedback kuno vakatanga kuenda uku isusu takataura kuti tinofanira kufamba pamwe chete zvayakuita regai tikupe umwe futi tikupe umwe futi motaurwa kuti zvamotaurira because already chatisingadi as long as munhu conflicted kana wanhu wasaka kungofara chete kachapeta pamusoro mambo zita rangu ndinoitwa Robson Socha ndoda kutsanangura mafambiro atakaita pafeedback kufamba kwatakaita feedback tatoinzwa une here zvaurikona nazvo kana zvataura ndine zvandoda kukonana nazvo tizotaura zvawakona nazvo nyaya iri kuitika ndeyekuti patakaenda kwa Mkosa njera isusu takasvikako kukabatwa dare chinzi mumusha medu sekuru vedu kuri kuti baba nababa vedu vane chikwambo chavakatora kubva kuMozambique here changa chiri laki nini handidika saka chikwambo ichocho vakazochirasa mushure munge vachirasa chine dzimwe mhepo futi dzikutendera mukati memusha bhosi chakunyuka handidika uyezve tabva pakudaro
pakatsanangura zvikanzi mimi kumaini kwenyu kunofanira kuchenurwe kuti kusarambe kuchifira vanhu munofana kutsvaga mari 2.5 kana kuti 1.5 toya tokuita se togadzirire gomba kwenyu. Asi kana muchida kuti batsire zvedzinza zvemumusha menyu kuti zvese zvikunetsa kubva kuvana vasikana vari kunzi havasi kuroorwa havasi kuita sei handitika ndopa munobata 2.5 yekuti mukwanise kuita sei kubatsirwa mumusha menyu mimi ndokutaura kwazvakaitwawo tanga tiri tese vanga vari ko apa pekuzoenda megama maenda kudi pamusoro imambo nyaya yakaitika ndeyekuti ndofunga nyaya yakatika iripota zvedu ndakafonerwa nehanzvadzi yangu kubva kuHarare achinditi nini afonerwa nasekuru but hanzi sekuru wao ndikuno kwaMutare but vari kuti kutsanangura kwavari kuti vari kuti Winter Soldier akaya kunoko akauya zonyoresa mazita renyu mimi achitada kuita sei ada kuuraya because akadzingwa nehanzvadzi yako ichi nehanzvadzi yako kubasa ndikati kuti kudaro izvi zvikanzi ndokwanisa kukupa nhamba ndofunga takapiwa nhamba tapiwa nhamba ndofunga ndakadzifona inini dzikadayirwa ndadzidayira ndofunga ndakati makadii sekuru zvikanzi atakwedu makadiwa ndikati mukutana naRobson Soldier zvikanzi okay zvakanaka muzukuru ndoona hanzvadzi yanambofonera ndikati zvikanzi right unoziva munhu anonzi Winter Soldier here ndikati yes nomuziva zvikanzi right Winter Soldier akauya kunoko achitaura maererano nenhau yekufa kwemwana wake akauya achitaura kuti iwo ndokauraya ichi ukauraya mwana ndikamuti no asi dare rangu riri kuita sei riri kundirambira kuti ndokunzi ukauraya ichi ukauraya mwana akaramba achita nharo ndikati no zvatingaita after 3 days ndichatera mumba kwenyu tonosvika kuguva kwemwana unotaura ega mwana kuti akauraiwa naRobson here kana kuti kwete handitika ndofunga in 3 days time ngange hanzi ikabva yatera kupi kupenhalongo sobhoenda kuguva kwemwana vasvika guva rabva rabvunzwa kuti naye mwana Robson ane chekuita here pakufa kwani pakufa kwako kwakaitewo zvikanzi Robson haana chekuita nekufa kwani nekufa kwangu handiti hanzi mwana aipindura kureva kuti n'anga akuti hanzi aikuudza ndiani ndisekuru vavo vaindiudza izvozvo sekuru wacho maaudios acho ndinawo ndofunga takauya tikamhangana nyaya iyoyo musi wakaitwa watakasvika dare rapera panapa saka ini mumenya here unanganzitori hanzi sekuru hwengwe mina sekuru hwengwe anogara kwavhira chitomira izvi zvamoda zvisina basa tichambaidza kuti vari kuya pano tombaidza vakuya panapa ine vatagadzisa yes isu toda chinhu chekuti kana chaitwa kachipere because hazvibatsiri muramba mautanga kutsvagana zvisina basa tinowaundawo sevanhu vacho wotaura chokwadi kuti chiri kuitika chii saka imi chiregai tikutsvage huke tikaona huke tokudaidza kuti tsvagati uyai mambo ndanchikumbirawo inini sofanzi kushanda mari ndokuti zvitengesawo ndichinoda kudaro panyaya yakadai ikaika inoda baba varipo mai varipo vabereki varipo handitika vanofanira kunge ivo zvezvo mari vanadzo vatumira hama dzavakomana vauya nyenhau yanda kuona mambo ka inyaya yekuti ini ndiri mwana wekuimba yekwamaini iyi imba ndiri mwana wekwamaini munyatsanzwisa mambo nyaya inyaya isusu tinokotarisa nyaya hatitarisi vanhu right wakomana vharedani and ngatigare pasi